kana kunamata kuchirema gatirege kupopota ona kunamata kuchirema gatirege kupopota ona minamato inasimba kuraruta zinorema iaminamato inasimba kurarusa zinorema abala kwa kusikuna mato urikujikika uchifamba abala kwa wende unochinjirwa mapirisi akwa uri kumwedzi baba harare kumba kune chikafu baba harare uri kurohwa nemukadzi wako ere kumasvingo ukakuzi kunamatako ndeopi mwari anoda kunamatwa kusvika munhu ascrape brain kudaro. Tell me which God wants to be prayed and kusvika munhu ascatter scrape vakaserenti. What is going on here? Kana kumba kusina mari yechikafu tiudze izvozvi tikugadzirire ndoswera ndakutumidzira right away $2,000. Uri kudei? Uri namaSupplements? What is going on? Shuwa munhu ngave neruoko runenge bandauko renunzi. From this to that. Baba rezvaita sei? So when I about I don't know, man. Why? Inda uchidzikisira vanhu faniwe. Sure. Chere mukadzi wako ndianda kushirwa kubaiwa nemabhonzo kudani. Kumba kwakanaka ere nawe. Kumba kuri kuchene.